Yo, Arakan, me know that you cook something for the children, for the parents, them, yeah man, for the rastas, them, yeah man. Show them levels. Tell them more about your thing, man. Alright. Yeah. My sick tune from long gone still in the gears, you know. But the coco, tinenge tingoita maizia. Tinchingogadzira mapulo aya machi amenoji, but my manji tosvika ikoko vaudze vari ikoko kuti tikuyako ane maizia bozi basic tune. And we know say this thing EP a 2020 thing. The thing contains some explicit. Yeah man, mimi maroni ma clean hapana maizia. Alright, rekana vachuni. Yes man. Alright. This year one EP 2020 tangochivhurisa bozi. Extended PA. Yeah man. Tachivhurisa bozi tuona kuti isusu tufana kutongoita zvinhu zvacho hapana hatichamire kabozi patakabviri amana makore achona here amaezi hatisana rekifaya zvedu but tane maezi 15 years. saka EP contains 8 tracks depan. Yeah, 8 tracks. Machuni asangana mamomzi vanadiki chichi maizia madhara edu aya anofarira zvekufarira yamani kopapi pacho plus mabebi takanomasimbisa takano pane mamwe ma explicit stuff ndatone tabon but raw but zisikire kuti tikurasika kana kudii mona chinoitika pamusic pane munhu wese anofanira kunge achiteerera chinhu chine chiendera nemood yaari maiziya saka mana talk about raw stuff for the audience them you see me nevamwe pana nemkonyo amenenyu mukazoteerera muri mega bozi mokona unodhomoka maiziya but still bo upbeat music atirimo muno ndo matitori mabhizi manje ndo matitori izvezvi kutoti tisutozomira bozi nemedu maiziya tinenge titoriwa macooks big up Madina same way. yeah man straight up pick up the hala kwazana KD see me Nablings Entertainment. We know you're there, brother. Me not forget Mukoma is. Mukoma fire, respect and salute, man. Magati bikira machuna ndo vakabika kairorira iriri. Ndonga mungonzo man lines vanenge vachitibazira futi kunyora ngati inspire ma artist itatongoita ma producer same way double the thing massive so chinhu chiri fanira kunge chiri basic pane EP ndechekuti rinofanira kunge entertainer kufanira kunakidza vanhu asi zvekuti tikuita competition nevanhu kana kuti chibozi atikombite navo vanotikunda ka saka tichingoda kungonakidzawo zvedu vashoma vacho vanongoda vasini handimaona mheno kuti tine tarenda rekana kuti chidwa inini handisati ndatombozviziva izvi but ndirongoziva kuti ndongoimbawo but kuti ndomotivatwa nechaiko handisati ndaketa saka mini ndimuchandiudza manje pasini ripi iroriri Hurricane minem yaman riune muchairoka tikasangana zvitupa ndopatoratidzana todai nekudai but mufeso wavanenge anondigadzira album ate kana akandimerura acharinyora zita iroro Junior Drums idea art designer there ukusimbisa uri wedu Pauma another producer depan ndomusimbisa Pauma anoshanda mfana wedu mukoma wedu zvese zvinoita zvinongoenderana kuti yada kuzvikwanisa palevel ripi but mudhara pazvinhu zvaanoita pane ari bad talking about ndiani vamwe Willie Bounce, yeah man. The studios there we have a Revelations small tunes, yeah man. Yeah man, big up to your cross. Yeah man, vakawanda timu rangu anipodza. Ine ndo timu richafambisa scene iroriri ndokusimbisa nyepe.
yasaya vese vanosapota music yeBuza Buza. mzadaro and murivi yangu big up to you just now atazotokatiza kugeto but tikuyeko wanitakuza koko tikuya futi vese vakadai nekuda big up Mofa. Big up Ghetto Crown. Ukanzwa kuti Ghetto Crown ichka